Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vane urema. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kukuwadzana 4 kune mudzimai anonzi Moleni Nongo ane makore 43 nevana 4. Pavana 4 vatatu vane urema. Ngatinzwei mai vaLeni Mo vachitsanangura. Mai Leni, mungatitsanangurire kuti kubva kune wekutanga kusvika wechitatu zvaifamba sei? Zvinhu zvekuti maiona muri muchipatara here kuti vana dambudziko kuti maitozoona madzoka kumba? Ini pakuzvara kwandakaita vana 3 vane urema. Chekutanga ndoda kutanga kutaura naLeni Mo. Leni Mo ndakamuzvara zvakanaka pahospital, normal delivery. Ndamuzvara zvakanaka, taenda kumba takagara, mwana achikura nemasteji ake achiita zvese. Apa zera rekuti akusimuka kufamba pagore 1 year 2 akanga yakufamba, akutoti pambedha aidzika. Ndava ndiri kumusha aidzika pambedha. Achitodedzera padho, mama yamundivhurire dho ndoenda ndonovhura. Then akupinda mu1 year 3 mwana akangomuka makuseni asina chari kugona kana kuita, asingachagoni kukambaira, asingachagoni kusimuka panga akagara. Saka zvinhu zvakandinetsa kuti sei, haana kurwara, haana kuita sei. Usiku hwacho hwandakarara naye haana kumbochema, asi ndakazongomuka makuseni mwana asisina chaasingachagoni kuita, asingachagoni kuita. Saka zvinhu zvakandinetsa kuti sei, how ndakabva ndatanga kuchiudza vanhu vana mweni vatatu chigara navo kuti ndo zviri kuita mwana. Vakati pada achafamba, asi kuti muri semhuri munomboita zvechivanhu. Pane kwatakamboenda vakati mwana anofamba, mwana pane hushereketwa huripo, mwana akagara pakati penyoka, ndopaakagara. Saka iko zvino akatoda kuti akadai akamufa kudai, nyoka inosimudza musoro, akamufa nyoka inosimudza musoro. Saka mwana hachakwanisi kuti amufe. Saka munhu yebatsira akabva uya pamba, abva kutanga kutibatsira. Paakatanga kutibatsira zvishwa, pane akataura kuti padho pamunopinda napo. Saka then padho paya pakaitwa pakandicherai miga varidzi musha, vakabva vachera, pakabuda chunu chakabuda ipapo. Then ndobva amwaya mvura yake yakamwaya, amwaya mvura yake akabva chinhu cheche chakafuta chakazodzoka chakuita hata chatendirira. Saka the way zvakaita seizvozvo munhu yatinga kuhakira kwaakabva aita, batanga kutora matina anga ari panga nemaruva, mabhaketi, matombo achitema kune vanhu. But pakazongoita munhu 1 out of 1 vese vanga varipo akabuda muvanhu, akatanga kudzingirirwa nemubatsiri uyawe. Adzingirirwa akanopinda muimba yake, makamhanya achinopinda, iye achinopinda, mubatsiri achiteera. Vanhu vaiteerwa kumashure kwavo vakazosangana navo padho vakubuda vakusekedzana. Saka zvinhu zvakanetsa vanhu kuti kosei vanhu vakambopopota, but mubatsiri akati handidi noise, ndobva vachita zvisiya. Saka mwana akabva anzi before mubatsiri auya, asati auya, pane mumwe mubatsiri akanga auya kuzonamatira murwere aiva pamba, ndopa akabva aonawo mwana uyu kuti ndokona pane mwana ari kukambaira akutadza kufamba, asi akambofamba ane chinhu chaakaiswa chiri muchiuno make chogona kubviswa nekumberi kana nekumashure. Saka pakazouya mubatsiri uyu akachibvisa nemuwest kumashure apa. Then ndobva atoti mwana anoenda every Sunday mune muchiuya kumba kwangu chingomunamatirawo kuti aite sei, aiti right. Saka aita saizvozvo, abvisa Sunday yakabva yasvika, vataenda mumba kwake vatamushaya, achinzi akaenda akafamba rwendo. Vataenda second Sunday tamushaya mwedzi 2, 3, 5 gore tisiri kuona munhu. Mwana ndobva adzokera futi mwana anga akutanga futi kusimuka, bva adzokera pasi. Mubatsiri ndiye akanga abva mama akushaya. Ehe, bva musi wakangouya pamba, haana kuzombopira azowanikwa kubva ipapo. Then after a year ndobva patakazomuona apa, tanga tatomubhadhara. Then ndokubva kuti ndakuda futi imwe mombe.
saka nenawo yekuti mune muchitamburira zvinhu zvacho kuti pada tikadai zvinoita saka ndabva tangosiyanawo nazvo but handina kunetsa kuramba ndichifambira mwana. Ndakabva ndaenda kuhospital. Ndekuhospital vakati zvinhu izvi zvinogonekwa kupi, zvinogonekwa kuHarare hospital. Enda kuHarare hospital ndokwamukwanisa kuita sei kunobatsirika. Ndabva ndaita nhumbi yemwana wechi2 handina kuziva kuti ndaita pamuviri, saka pakazopera mwedzi ndipo ndakanoti handina kuita pamuviri, ndakajamba I think ndane pamuviri. Ndabva ndachema ngati ndozozvibata sei, ndinozvifambisa sei, uyo ari kuda kuberekwa, saka ndakambobatikana. Asi pana mai guru vakazondikamufota vakati mainini Mwari ndo vanoziva, imi munoziva mwana wehanzvadzi yangu, inini haamuki, haatauri, haite sei, anongoti akaziva munhu anongosimaila zvopera zvakadaro. Zvino imi wenyu zviri nani, anogona ita sei, anotaura, anodya, anokambaira achitenderera yadini, zviri nani. I think Mwari vachakupa ichi, anogona kupawo mumwe mwana anofamba. Ndakabva ndangoti nhumbi iri muma3 months pandauya kuHarare. Pandakauya kuHarare ndipo ndakatanga kufambira nyaya dzemukomana muMbedza Lane. Ndakabva ndaenda kuHarare hospital. Vabva vatoti vatanga kuasesa mwana, madhoktors vachiasesa mwana, vachiasesa vanozonditi anofanira kutorwa anonzi maEEG nemaECG zvakangowanda. Saka after that ndo pandakazoenda vakandizondirifeya futi kuParire Nyatwa. Ndakasvika kuParire Nyatwa ndobva ndanoona dhokta ikoko. Dhokta akabva azotanga kumutesta vachimubaya makumbo ake, musana, chii zvese ndipo vakazobudisa kuti inonzi muscular dystrophy, chirwere chainacho. Vaigona kungoti anogona kuzoti asvika muma10 years anogona kuzongosimuka, anogona kuzongofamba nekuendawo nekukura kwaanoita, ati hazvina kuita sekudaro seshuviro dzatanga takavimbiswa. Makanga mune tarisiro yamama udzwa anozosumuka achifamba. Ipapo akanga ane makore mangani pamakazinge makufambira zvese izvi kumadoctors? Anga mune 3 years something ndo paanga ava muma3 years vachizoti akuzosvikawo kuzvi10 years woko anenge akufamba, but hazvina kuita sekutarisira kwatanga takaita. Mazobereka mwana wenyu wechipiri? Wechipiri ndakamubereka futi zvakanaka, uyu wechi2 akafamba. Ndobva tagara, ndobva ndazoita nhumbi ye3, ndobva ndakazoita, it was 2013, ndobva ndakazoita umwe mwana mukomana wandakaita wechi2 wanga ari musikana, ndobva afamba. Ndobva ndazoita 2013, ndobva ndazoita mwana mukomana. Chitoti apa sezvo uyu afamba, tikaita mumwe anogona kuita sei, anogona kufamba. Saka ndatora zvangu kuno kuHarare ndisisiri kumusha, nekuti Leni wanga kuenda kuchikoro. 2014 ndopa ndakazvara wenumber 3 zvakanaka, ndakatonomuzvarira futi kuchipatara Chihombe. Pandatobuda naye mune zvakanaka, tasvika kumba ndakagara, mwana achingokura zinomo, ndo paakazongoti akuda kutanga kukambaira. Mwana ndobva atanga kuneta mwiri wake, ndobva ndaenda naye kukiriniki. Vekukiriniki akati munenge makurumidzisa, chii chamaona? Ndikati zvandaona ndezvekuti mwana even aine 2 months ukamumisa kudai anoti dzi, asi haagoni kuita sei, haagoni kuzomira ega. Saka inini uyu akuma 7 months ndiri kumumisa, makumbo ake akuita wiki. Saka zvikanzi chimboita sei, chimbogara ambosvika pagore tione kuti zvingaita sei. Pandagara, asi handina kugara, ndakabva tambopinda futi papo tanga tavaviri nababa tichakuzvifambira nyaya dzacho, asi vaingoinfomawo vanhu vari kumusha kuti ndo zvandiri kuita sei, ndo zvandiri kuita. Vakati fambai muone kuti chii chiri kunetsa. Ndobva tafamba saizvozvo. Vaingotaurawo zvavaingotaurawo, but takazopiwa zvatakapiwa. But chimwe ichi chinhu zvakazondishungurudza mukufamba, unosangana nevanhu vakasiyana. Havasi vese vanoda kukubatsira, vamwe vanokubatsira vachikurumbisa.
saka nhau iripo ndeyekuti tabva ikoko kwatakabva vane umwe muti wavakatipa vakati munofanira kuisa mugaba rakachena hamurivhuri kusvikira. Saka isusu tasvika kumba takangoti orai tindobva titsvaga gaba rakachena ndobva taisa, but ndakazokurumidza kusenza kuti mwana anenge akutoita wese. Pane zvatakatarisira tine zvatakanzi tishandise tashandisa, but hapana chiri kuchinja zvakutoita wese. Saka ini nangu zvirina nemutaure nemubatsiri uyu kuti zvinhu zvako hazvisi kuita sei, hazvisi kuita. Saka murume wangu akabva ati zvishuwa hapana chiri kuita. Ndobva vafona vakati mari yangu kaidzoke. Mubatsiri akabva ati kwete haite kudzoka because makashandisa mushonga wangu njani chichiranda ndimakati tishandise sekutaura kwamamaita kuti tione kuti zvinhu zvinoita chenji. Saka zvinhu hazvisi kuita chenji, zviri kutoita chi from bed to waist. Ndobva tatora gaba riya zvese nezvimwe zvacho zvasara ndobva taenda nazvo kuchi marabu batanorasa ikoko. Tikati tinogona kuchengeta mudzi wozochinja kuita nyoka mangwana tinozozvitaura tichiti chi wozoti ndo zvakarema ndozvekuremadzisa vana vake yeti imi mamuna chamunoita sei chamuri kuziva batarasa. Saka munhu mubatsiri akabva popota after that ndobva murume wangu ati inini ndakutokwira bhasikoro yaiko inini mari yangu ndiri kuida. Ndotoenda kumapurisa ndoenda kwavashi then ndosouya kwasabhukushuya ndichifamba handikusvikiri ndichiita zveupi ndakaona munhu abva asenda 108 vakati imwe yasara ndiye mushonga wangu wamakashandisa. Murume wangu maimabhadhariswa mari ipapo yakabhadhariswa 350. Saka murume wangu abva angoti at least zviri nani tambodzorerwa imwe ndobva tasiyana nazvo. Ndotanga kuti gore ripa rakazokwana pandazoenda nemwana wechipatara ndobva wandirifeya kuHarare hospital. Pandaenda kuHarare hospital ndobva vakuti process yandakamboita kune uyawe. Saka vakazonditi chienda kupare. Ndaenda kupare nenyatwa ndakabva zvanzi kuti mubhuke pari kudiwa $50. Inini mari $50 ndandafamba ndisina. Ndobva ndatongodzoka kumba ndobva ndatongoita zvokungoenda kuma-exercise ndobva ndatongosiyana nazvo ndobva ndadi hana kuzoonekwa kuti chirwere chipi but izvezvi pandinchina naye kuchipatara ari kunzi ECP. Then after that ndakagara I think 9 years ndakuti ndezvekushasha rangu handichaita sei handichada ndinge ndine chitotambudza mweya yaMwari 1 plus inini wacho ndiye nditongozvipa dambudziko. Ndopandakazoita wechi3 handina kumita nekuda kwangu but takawetera through chechi yandandakuenda. Ndovakanditi vakanditi vana vanofamba vavira ndati tinosvika muchira. Saka ndazofamba tafamba makore awanda ndati taapapi ndakubvunzawo pamweya taapapi zvikanzi waita umwe mwana wandaona vamwe vacho vazofamba asi ndazoona kumberi uko mazofara kuti mhuri yenyu yese inenge yadi yakufamba. Ndobva ndatoti kune murume ndonyaya iripo. Murume wanga batomboramba atombotsika madziro akati ina hanchada. Ndobva ndati mukamfotawo unongoziva kuti mukakamfota murume anobva abvuma kuti itai. Ndobva because ndakambva ndamudza ndikati ndikuona here patakaita mwana wechituya uya paakazama kusimuka achifamba uyu mukomana aisimuka wachiita sei achifambawo nemacheya achidii nemubhedha wati ndikati alright. Ndobva ndaita mwana zveshuwa ndakamuzvarira futi normal delivery. Ndakatonomuzvarira kuHarare hospital. Harare hospital pandakatanga before delivery ndakamborwara neside kanzi itsvo ndobva ndamboadhimitwa. After that saka pandakazodzokera ndakurwadziwa ndanga ndakakombwa nemachiremba ndiri kuchipatara ndikuhospital vachida kunyatsoona kuti zveshuwa zviri papi because gadhi rangu inini ranga ringori red kuti zviri papi chaipo. Saka ndopa vakakomba gona ndatodhirivhara nomo mwana abuda mwana achema mwana 4 kg. Saka chii vachita mwana wako vamuongorora mwana mbo chibuda yenyu muite sei muende kumba. Tabuda mazuva after 2 days tabuda taenda kumba tauya tagara mwana ari kutoita zvake bho zvese sevamwe vana ari kutogara atokasira mazino zvese kambaira atopedza akuchisimuka manje akutanga kubata zvinhu achimhanya nazvo kuti nyangwe ukatoita chinhu apanosvika uchipumura ukadai so kubva ngoita ka minor flu
kuti flu tikati mana kuti ndine naye kuchipatara angosvika ndobva atongorapwa ndobva tadzoka kumba ndikati achapika mwana kukambera kwayakwa kudzoka kuita kumashure achapika kuchii futi ndopa ndakabva ndaenda futi kuchipatara ndikati mwana wangu zvinhu zvake zvanga achiita zvaita sei zvadzokera kumashure kochii watoti pakliniki vakati ngatimbotora S2 yake tione kuti chii chiri kuitika maresults awo S2 anazobuda ndabva ndatonzi ende kuCRU ndobva ndaenda kuCRU ndobva ndaona machiremba avhunza vanotanga kubvunza tsananguro kutanga kubva pemwana kuti chii kusvika wazopedza ndobva ndataura zvese kusvika patanga tava ndobva vandiendesa vakati mwana tsinga dzake dzakaneta saka ari kufanirwa kuti aone neurologist saka ini ndakabva ndanzi chienda kuParirenyatwa saka inini brain dzangu kunyaya yechirungu handina kuvhunzisisa kuti nyuro wacho ndewei anoita nezvei nyuro yacho chii ini ndakangofunga brain mangu kuti mabhonzi sezvo mwana ari kungo rega tizonzwa kuti makazonosvikotsvaga mabhonzi vemasvika Parirenyatwa muchikamu chinotevera. Masvika kuParirenyatwa kwamamutsvuka kuti ndanzi ndinoona chirembo yemabhonzo sezvo mwana inyaya yekusafamba nechichi makasvikoita sei? Ndakasvika ndobva ndabhuka saka vana vanobhuka paya wakabva ndangobvunzwa kunzi muri kubhuka chii navanati andiri kubhuka zvemabhonzo ndobva ndabhukwa musi wokusvika musi wemabhonzo wasvika dhete rasvika ndobva ndaenda panda kunopinda murumu muyamwe dhokuta ndobva abata zvikanzi aiwa musi wemunomo memabhonzo ndikati ndiri wekupi zvikanzi muri weneurologist ndikati ndezvei zvikanzi shame ndidhokuta wetsinga rida kuona tsinga dzemwana kuti dziri kufunctiona sei saka waraita madheti enyu futi ereview apa dhuti chimira ndichikunyorera kuti mungoti next week mobva madzoka munokwanisa ndobva ndati baba nyora zvekuti next week nditese ndidzoke ndobva ndadzoka next week ndobva ndakazoenda kuna nyuro ndaenda kuna nyuro wacho sekutaurwa kwazvanga zviitwa zvainzi ndinyuro but kwarari hospital aizikanwa asiri nyuro saka inini sekuti handina zvandoziva ndakangopinda imomo but nyuro wacho zvaakandiudza zvazvisinei futi netsinga dzandandaudzwa akanga akundiudza kuti musaita mwana mofanira kuita makaprotecta njani zvakango saka munofanira kuenda kuCRU ndikati kuCRU nditoriko ready zvikanzi ndoda kukuonai mangwana kuCRU kwarari hospital ndakati okay ndobva ndaenda kuCRU mangwana wacho ndasvika kuya vanoziva nezvavo vakabva kutanga kuti asi nyuro uyu munanninga zvake unokwachana kuna panapa hapana zvanotombodidi vakutotsanangura mamirire emunhu ainhana zvandoziva ndobva azouya asvika paya ndobva kutanga kutaura nevashandi veimomo vanoita nezvevana zvikanzi ndinoda kuti mai ava vauye kumaexercise kuno vachizoiswa pamushini nemwana wavo zvekuti varambe vachiita nhumbu havachakwanisi kuti vaite nhumbu ngavaite zveprotection kana vakuita zvechi so vataura saka after vapedza ava kutovapindura already vatori kuno vari takatovaisa out vakuoutreach zvokungoti vanongomirira ekumakliniki avo kuno kwavachau chikanzi atoda kuti vauye vaite sei vaiswe pamushini mwana achienda pamushini vati alright after that vakabva vanesana pachezvavo saka kunetsana kwavakaita kwaita ezifini ndiri kuita sei ndindakwakonzeresa saka zvakabva zvandirwadza zvakandibata nekuti ndakazenge ndakuchiti zvinondodini zvamati asi nyuro ndinoona sei mumwe wacho dhokta ari nyuro zvikanzi amen ndobva ndienda pane uyo usvika ungonditi amen ndienda pane uyo unditi amen saka zvinhu zvakandibata ndabva ndatanga kuchema ndiri ipapo ndikati nhamo yangu dei zvazvisiri zvese izvi ndingadai ndisiri pano zvinhu zvingadai zvisiri kuitika saka inda kutokonzeresa kuti vanhu vaite sei vaseparate vatukwe nekuda kwangu saka mataurira vaita as if inini ndiri kufamba ndichiita sei ndichibhega kuti ndiri kukumbirawo ndiri kudai yeti ndiri kufambira zvevana
after that ndo patakazoita sei ndo pandakabva ndazotorwa nevamwe vaitwa zvecounseling kuti achii vandakuvaudza ndikati ai nangu handichadi zvokudzoka pano bita ndingomirira zvangu kupipunzi but zvinhu zvakandibata ndakava kuti ndichongo changu zvakandibva ndakati kuchema ndanati zvanzi chinyarara chichi chimira ndigotsvaga vamwe dokta ndigotaura navo but vari busy dokta ivavo chichi zveshuwa takavafonera foni yaingoringa hapana ita sei hapana ipindu aibata zvanzi I think vari busy musudzoka chi next week then ndozoona kuti zvakamira sei kana kuti pamunoziva kumaexercise kwacho kuno kumotozoona kuti zvabese zvakamira sei ndati alright but zvakandibata tazouya yazoita outreach kuno vanhu vese vakazara kudai so pakambva vangoita one wevanhu ivavo futi vandandinavo vangoti ningi uri kuziva here kuti mai avo ndo vakakonzereswa kuti tituke kupi siyarayo saka ndakabva ndapererwa ndokubva uya akanga anga nemwoyo wake wakasiyana nevanhu chii chakaitika nemai ndozokupedzisira uya anonzi Lini andibva ndakumutsanangurira kuti ndo mamirira zvakaita seya zvakaita zvangasori nauye kuti zvinhu zvakaitika ndisipo inini ndiri wemushi wechina saka mukauya kwandiri china noita chi noita zvirinani mandati alright noita chi noita basa akangu papa handisina hangu chiproblem asi mwana takazodzokera futi kuparire nyati kwandobva anzi navamwe dokta mwana tiri kutisezvo tiri kushaya chirwere chake kuti chirwere chake chingava chii ngaachimboenda ambonotorwa ropa zvinonzi kugenetic ndeve-USAID ambonoonekwa kuti ropa racho chii warara kuparire nyatwa madoctors aya aikubvunza here history yevamwe vana vamakabereka saka vakanga vakufunga kuti zvine chekuita neropa renyu imimi kusangana kwaro kuti vana vese vamuri kubereka vari kuita dambudziko ko pane wechitatu makazombofamba here kunge mafambiro amaiita nevamwetu ava wechitatu hanza ndatopedza kuvanhu muvanhu handisati komporofiteyo kuti berekai uyu kuti zvevamwe zvinake aripi akazoti hapana because ini ndakazomutangira kuona manje ndakutobva ndakumudza kuti zvinhu izvi zvinenge zviri kuda kunhingirikina ndobva angondipa mutero ndobva ndashandisa ndakazodzokera futi ndopakazonditi ndaona mwana uyu aita kunge vamwe vana chino ndikati saka tiri kuendepi tichibvepi hapana kwatiri kuenda saka inini ndodipa zvadai vanangopuwa mutoro ngonzi ndishandise but handina kuona chinji ichi ndakabva ndatozviramwa ndobva ndati zviri nani nditenderere zvangu nenyika ndogara zvangu kana kutongogara because ndatova mazviri ko vamwe vana ava makaramba muchienda navo kumaexercise here vamwe tu ava neuyu futi makaramba muchienda navo kumaexercise here kwati nguva iyo munenge makungoti iye wamuinawo iye wani ndo wamuri kuenda naye kumaexercise kune vamwe tu ava vanosvika pakunzi zvakwana asi kana pavanenge vari kuchikoro kuprimary vanenge vachiindiswawo kumaexercise ikoko but nyama dzavo already dzaoma zvokuti havachakwanisi kutanda vara kudai anofinya kadai anongodai haachakwanisi kudai kutanda vara kuti aiti zvandiri kuita zvinozvo akungogumira mukungodai zvokuti neruoko the same vanongoita zvinhu zvakafanana ndosaka ndichingoti ruoko rwekwaleft risisina simba anenge akuita zvokubata akaita zvokudai kana iri foni kwamuri kufamba mati muchiri kufamba kunyangwena nazi vari kuti kudii anongotaura zvakasiyana siyana saka zvimwe zvacho inini chandakuda tsananguro dzacho inini sekuti tsananguro handichada chandakungoda ndakuda kuyambuka kungoti ndongosvika pane munhu anongonongonditi aiwa zvinhu zvenyu tikadai tinobuda nekuti kuudzwa zvakutondipa stress saka handichada ndine ndakuda kungoudzwa zvekungoti asi kuchipatara handiregedzi ndiri kungoramba chiita sei ndichitoenda because izvi takatomirira maresults egenetic azonzi anoenda kucanada then uzodzoka Maileni nguva yedu iko zviro zvaita shoma asi tiri kudzoka zvakare toda kuzonzwa kuti vana vari kurarama sei imimi muri kurarama sei nasi tanga tina Maileni hatina kupedza kukurukura navo ngatisanganei zvakare svondo rinouya tinzwe kuti vari kurarama sei ko vana vari kurarama sei tisangane zvakare svondo rinouya.